music industry, whole music industry. Kudhara anga ari munhu anga asingasarudzi kuti uyu ndiani. 2016 ndanga ndine album 1 ndada kubuditsa richituru sandakutombosika. Ndakatsvaga nhamba dzavo sandambosangana navo, ndavafonera ndikati ndine songo yangu inonzi vaimbi yandoda kuita inonzi Makingwazi. Ndikati Makingwazi sandamuziva. Ndikatoti pamwe vachakwanisa kubatsira zvikati asi sezvo unoda kuita songo ndokwanisa kuuya ndokubatsira. Ndikavaudza date vakauya kuAshton kune fiwe yavo vakasvikopinda pasongo iyoyo vasati vakundisira. Ndomusi watakatanga kusivana. Handi ndikamarekana tinako ndikati mukuru mozodira chifiwe vakaramba vakati ndiripo pakuita se pakukubatsira. So zvakandishamisa kuti munhu wausingazivi uye wausoti wambonzwa ubva watongouya uchitomubatsira. So kubva ipapo vakazondibatsira nemashows. Ndopandakatanga kungoitoitawo mashows anenge ari nayo ichienda kunana Shamba kweso takatenderera kunana Makahawu. Taimbowana nguva yekutaura tisati taita show pamwe wototi no mwanangu ini ndaida kuti ndizorora saka chimera nditange kuridza ini then wozoita sei wozopedzisa. Saka ini ndaityawo kuti sezvo ndiri mudiki ndikatangewa nemunhu mukuru kuridza but vaiti vapedza kuridza vasati vaburuka votiti ndine mwana wangu wandiri kufamba naye wandiri kubatsira ndoda kuti mumuteerereso. Inini ndakura ndada kumboti ndiiti se ndimbozorora hangu asi ndiripo ndakarara moto. Utopinda pastage unongoziva kuti unenge watovhurirwa gepe rekuti vanhu vakutoita se vakutongowana simba rekukuteerera. Saka mukuru vakandibatsira vasati vatanga show. Pese pataienda ndaidedzwa mumota vondiudza kuti wangu mwanangu unoudayo so takabva kwakadayo tikadai. So zvinizvo zvozvo ndozvimwe zvinhu zvekutondiyamurana nhasi mashoko avaitaurayo. Ndaibva ndatoona pane pamwe pekuti pandakamboenda kumba kwavo tikagara pasi vakandibuditsira zvimwe zvinhu zvekuti nemagitara avairekotesa avakatanga kurekotesa kudhara bass guitar so rine 4 string taishandisa so. Saka sound yayo unonzwa kuabhama rakadai ichi ndo chaishanda chigadget chakadai. Ndo pandakatanga kutonyazoziva kuti kuti sound yakadai ibude unongoshandisa chinhu chakadai. So mukuru vakandibatsira. Saka ipo baba ndanga ndine imwe song futi iyo song yateketayo because ndakaita ndichiri kutanga. Saka vanhu mafanzi vakabva vatanga kuikumbira vachiti toda kuita se tada kuti idzokorore. Saka ndadoti paubhamu randaida kubuditsa apa taifanira kuidzokorora navo but nekuda kwekuronga kwaMwari hapana zvekuzviita. Asi zvinorwadza unga munongoti mukaonawo munhu wese umuri kuona anorwadziwa nekushayika kwomukuru because ilosi yataitayo. Mungada kukurudzira vadiki kuti vaitise nekuti chandiri kuona malegends ese esungura vakatanga vaakupera kwakuya young generation yemasungura artists. Mungada kukurudzirana kuti kudii kuti legacy yesungura irabe ichienda mberi? Chinhu chekutanga chakauya chakakosha ndechekuti vanhu vanoita kuti tiende mberi ndo malegends iwayo. Kune vamwe vasaro vashoma iwavo ndovatofanira kunge takatsamira navo chimbobvunzawo gwara kuti ufamba sei. Zvinhu zvinoita kuti uzive kuti zvinhu zvakabva kuko. Isusu kuti tozivawo zvishoma zvatiri kuziva izvozvizvi inyaya yekubvunza pamwe chete nekuonawo uchionawo vakabvawo kure kuti apa vanombozvifambisa sei. Pamwe pacho wobvunzawo asi ukashaya mukana wokuvaona nekuteerera music yaunonyatsona kuti saka paifambiswa so painzwaiwo. Saka iroro ndo gwara hombe iroro rekuti tigone kuenda kumberi. Zvinhu zvese kutongodzidza kubva kwakura. Ndapinda matatu ujawo muindustry momomo sasa bass guitarist. Ndakangoti ndaratiya Nicholas Zakaria takabva kuarea imwe chete. Ndakazovazivira muno ndatozoyawo muno muHarare but kwatakakurira nekwandakaberekerwa taingogara pamanext farms tine ukama hwakatodaro. So ndingati zvizhinji kubva patakangopindawo music industry taitoyemurawo music yavo ndo yataitoteerera kuti tikatoiplaya panapa radio cassette yaya tikateerera song yatinakidza tonotanga unotsvaga kuti
rhythm yanga ichiridzwa apa iyi yanga ichiridzwa sei. So ndo zvinhu zvakanyanya kuti motivate Sterek kuti music yavairidza iyoyo ndo yataiita nayo macopyrights tichigenawo experience mbichana kusvika tatozosvikawo pavari chaipo kuti vari pano pamba panapa air takatosvikawo panapa tikatodzidza nziri dzasori pane zvatanga tiinazvo vakatoedha zvakakura zvatiri kutoshandisa even nanhasi. Sure. Yeah, tingatiwo pane one or two things zvamakabata muupenyu hwenyu kubva kuna madzibaba Nicholas Zakaria zvamuchiri kurangarira, kungave kushandidzana like pakuita mashow mese kana kungosanganawo navo semunhu? Ya, inini ndingangoti chavakanyanya kundibatsira nacho chandisina kukanganwa ndechekuti ini vakandaura vakati ndine madhezi andakauya panapa muchazotirangarire gore ripi ndakauya panapa vaida kurekodawo pamara rinonzi dzidziso vanga vachikutora matracks madhezi vanga vaenda matracks asi vaida kurekodawo pamiroro ndakauya panapa ini ndakauya kwavari ndiri lead guitarist then vakanditi no panapa ndisi kuda kuti unge uri lead guitarist ndoda kuti uridze rhythm vakandibatisa marhythm vakandibatisa handina kuzorekodha zvamukwavo pamiroro but chavakandiudza pavakandiona ndichiridza vakataura vakati usaridze zvinhu zvakawanda usaite noise. Vakanditi gitari haisi noise, gitari kudairana kwesound, saka usaite noise negitari haisi hondo yauri kuita, ridza gitari zvingori simple chakakosha melody. Yeah. Topedza titi Mukoma Spencer tine urombo semhuri yeSungura nemhuri yese Zimbabwe tarasikirwa nababa. Ya, isusu ndiso ndiri pamahwani zvekutodaro. Kozi muri kuona madhara iwaya aya vatisiya ava havasi kukwanisa kureplaceka. Industry yashama tangosara vana vadiki ndisawanda but madhara edu vasara vashoma. Saka dai Mwari vatibatsira kuti vamwe vatinawo muindustry mukukura kwavari kuita vakwanise kusimudzirawo zvakare vari kuteera kumashure sekusimudzirwa kwanga kuchiitwawo munhu wese na the late Nicholas Zakaria. Yeah. Tingati mugenere musambo weSungura pane machallenges atangati amuri kusanganawo nawo here, like gore rino ratopera pane machallenges, then machallenges iwawo angagadzirike sei tichienderera mberi? Ya, machallenges iwayo kugadzirika kwawo ndonge takwanisa kubatsirana tega tichisumudzirana tega futi sevaimbi, nekuti tikazvitarisa izvezvi kuno kwandiri muriona kuti vanhu vari kunoko vese vari kuchema vanhu vemagitari mamusicians, handina webhora wanga ndaona panapa. Saka tega tikasasimudzirana takadaro isusu kudivi remumhanzi zvichatinetsa kuti tisimukire tikurire machallenges atinawo iwaya. Tinotenda urombo. I think ndo vamwe vanhu vakakuinspire ivava kuti munge muchitanga chibasa ichi. Muri kunzwa sei, mazvigamuchira sei kuenda kwaita mukuru achisiya legacy yakadai? Ya, kwatiri isusu kurasikira mukuru muindustry yedu because ndo tateguru huru reSungura. Saka Sungura yedu yakasara isina mumwe vakuru vakaremekedzeka vakatasaugara madzibaba. Toona takashoterwa zvisingaiti. Isusu takangokurawo tichiteerera music tichiona kuti vaimba zvinhu zvaigona kuvandudza zvichinja mararamiro emunhu. Tokateerera music yavo chero uri munhu ane musikanzwa unonzwa kurayirwa zvikuru sei pavaimba masongs anotikutane nekutsiura kunyanya. Takaona takabatsirikana ipapo mukukura, then kudivi remusic kutoridza chaiko manotsi edu totanga kudzidzira tichisobatawo kubva kwavari. Ini ndiri mumwe vamwe vakatombosvika pamba panapa pasaikira mazava 2009 ndichisvika ndichitsvagawo ruzivo ndichiri mwana mudiki nditsvaga ndokabadisei magitari vakatondudza kuti hande kuofisi kwavo kwavaishandirawo ndobva taendawo vakandibatisawo zvavakandibatisa ndakatonota kubva ipapo ndichizoonawo mamwe mashandiro aita nevamwe kutisa kwangu hamuna kupedzera kwamiri kusvika nanhasi. Saka tongoti tarasikirwa zvakanyanya muindustry yedu tiri kutema kukuru kwazvo. Mungada kuti muti kudii because toziva kuti kana usually mukuru webhendi aenda zvinhu zvese zvinosara zvichingofa, mungada kuti chiitwe kuti legacy yemukuru irambe ichichengetedzwa ichienderera mberi? Ya, kunyanya kune vasara varimo mugrupu yemapurisa, ine mashoko angu ndekuti paakuda kushinga tongosimudzira kwabasirwa pano nemapromoters vomamwe vari kure vatarisewo bhendi rokuti ona risina mukuru asi vasara vanoda kupfuurira mberi kurarama.
saka zvakadaro takutongovaisawo mwoyo wekusunga mavari kuti vangosimudzira kwabhasirwa nemukuru wedu vachienda kumberi votsigirwawo nevanhu vanokwanisa kuvatsigira kana pane zvimwe zvimashoti tongovapawo mwoyo wekushinga kuti aiwa rambai makadaro bhozi ndo basa racho vongosimudzira kubva ipapo vongoenda kumberi. Alright, tiri kuona nhasi maartists mazhinji aungana panapa, asi tinoona pasocial media pane zvihondo zvinenge zvichingotaura zvokunzi vanhu havawirirani, uyo anenge achinzi ari kuteedzera nhinge, uyo hafarire nhinge hadii. Unity yakakosherei kubatana mumusic industry? Industry medu munoda kubatana because hondo yatinorwa nayo haisi hondo yedu pachedu pachibhakera, asi hondo yekurwa nenhamo. Saka kana tisina kubatana nhamo hatikuriri. Saka kubatana kwakakoshera kuti chisina mumwe kana chine mumwe anopawo mumwe wake kuti kurarama kuende mberi. Saka hondo dzepasocial media maonero andona dzakasiyana nedziri paground dzevaimbi, because panapo ukataza panoimba wakawanda hakuna muimbi asi kutaura nemumwe, vanhu vari kumhoresana, vari kuwirirana, vari kuita sei. Saka izvo zvinongondiratidza kuti hondo dzepasocial media dzimwe dzacho ndedzeya dzongo dzemafanzi, asi paground vanhu vanenge vachiwirirana. Ndinoona kubatana kana ndichiona vaimbi vakazara zvakaita panapa, ndinongoona kuti hondo dzepamedia paground vaimbi vanenge vachiwirirana. Plus hondo yatinayo haisi yekurwa nemumwe muimbi, ndeyekurwa nenhamo dzedu isusu. Kunyanya isu vanhu vesungura ndinoona zvakawandisa kuti jeni redu ijeni rekuti kune vamwe vanhu havarinzwisisa, asi isusu tinotofaita kuti vasvike pavanorinzwisa, because ndo jeni ratinoimba naro muno muZimbabwe. Saka takaratidza kusabatana isusu tinokurira, saka isusu tiri kurwa nenhamo yatirwa nayo isarokutibachiri. Tichipedza kuona support yakawanda tiri pasocial media, mafans achiteerera zvaunoridza vachiona mavhidhiyo ako unoposta, ungada kuti chii pavari nesupport? Ini ndiri kutendai mafanzi vanoona vanoteera pasocial media ndichiridza ndonzwa kufara zvisingaiti, zvinhu zvandakasingafungidzira kuti pandakazvitanga kuti vanhu vangatambirawo nenzira iyoyo, asi matambiriro andiri kuitwa nekuwanda kumavhizi nevanhu vanouya kuinbox nevamwe vanondibatsira nezvimwe zvandisina nezvandanga ndisina kuti saundi ikure zvakanaka pasocial media. Kutendai vanongonditsigira nokundisimbisa, nokutendai kuti rambai makadaro. Makashanda zvakanaka namadzibaba Nicholas Zakaria, ungatitsanangurira kuti makashanda mese sei namadzibaba Nicholas Zakaria vangu ari munhu akaita sei? Ndingakuti matambudziko chokwadi atiwana kuti mudhara Nicholas Zakaria watisiya, tanzwa kurwadziwa zvikuru, tazoti tese tusvike tunoona tipe respect yedu kuna Mr. Zakaria. Madzibaba muimbi mukuru chaizvo muZimbabwe pasi rino rese, muimbi akadzidzisa vaimbi vakawanda zvikuru, uye chimiro chake chairatidza nanhasi kuti ndibaba wakuru. Madzibaba takapedzesera takatangidza kusheya tese mashoko akashayika ngeuyu guru wedu Sifas Mashakada. Tozobva ipapo naSifas Mashakada takazosangana zvakare namadzibaba tichienda touring yataenda kumasvingo, vanga vari pamberi pedu vachiridzawo taingochinjana. Takazobva izvozvo patakazopedzisira kusangana ave nemanje vachitaura, takangotaurawo history yekunamata kwavaiita kuti makanamata sei chechi, vaita ndakangovhura chechi naProfet Magaya. Ndikazobva ipapo ndikati koimi madiko kutotangawo chechenyu, zvikanzi ticharonga nekufamba kwenguva. Ndikango ndiwo mashoko andakapedzisira kutaura nawo madzibaba, asi wari munhu mukuru kwandiri, ndaivapa respect, nanhasi ndinovapa respect, uye ndauya kuzovapa respect zvakare neuremu hwavo ndinorangarira tichikura tainzwa chaizvo music yenyu, especially special meet yatisinganyanyokanganwa iyoyo. Vanhu vazhinji vavadiki veiko zvine zvavanyatsoziva kuti mairira zvakadii nguva yenyu. Mune here zvamakaronga zvokuti zvichida munogona kuzogadzirisa pamberi apa mukapa vanhu vakanakidza? Hongu
music uripo munyowani watiri kutogadzira kuti tifadze nyika iwe inowana kusununguka kuzere nekuserebrata kushanda kune uchiita mumwe nomumwe. Saka zvinyowani zviripo zvatakagadzira zvitoripo zvinonakidza zvikuru sei zvokuti nyangwe zvazvo special meet vachiti is the deepest cut but tinogona kuita zvinodarika ipapo nekuda kwekuti pazvinoita vanhu vakuruka vanoti right weight and balance takuziva mamistakes anga aripo atakaitawo panguva yacho maeras saka taida kumagadzirisa meno mukuru musati maenda zvino mungondiroverawo intro yaspecial meet. Special meet, where can I get special meet? No one can tell a cat, this is a fresh week. Motitsanangurira kuti maishanda sei nemukuru Mazibaba Nicholas Zakaria. Ini ndinoitwa Nasho Azad, guitarist Doriza bass guitar. Ini ndakasenzana naMazibaba Nicholas Zakaria kubva 1998 wakaita split kana mukumari kumachesa kwandakatorwa ndakafika basa ndirikulesas yamukumari kumachesa iyona ndinobva kusurukirwa nekurasika kwataitwa naMazibaba Nicholas Zakaria. Inini zvangu ndinoti ndarasikirwa nemunhu akandimenta, ndarasikirwa nemunhu anga ari baba kwandiri. Ndinoti vanga vari baba pakuti vaisangove kushanda chete pamwe chete asi kuti vaindidzidzisa mararamiro anofanira kuitwa nemunhu wechirume kunyanya uine mhuri. Ini ndakaita mhuri yangu, ndakatanga kusevenza navo ndine 22 years. Ndobva ndaita mhuri yangu ndikairera mhuri, vana vakaenda kuchikoro vakakura kuburikidza naivo madzibaba nerayiro dzavandipa vachidzidzisa kuti unofanira kuchengetawo mhuri zvakadai. Ndo zvakaitika. Ini pakushanda kwandakaita naMazibaba Nicholas Zakaria handina kuona chakaipa kwavari. Mazibaba Nicholas Zakaria munhu anga akazvichengetedza, munhu aida kurarama zvakanaka zvine ungwaru. Chese chingadiwa pakunzi munhu akachenjera kuti ararame ndo zvavaiita, zvisanganisira kuti ndingataura hangu kuti pandakasenza naMazibaba inini basa ratinoita remagitare dzimwe dzenguva rine miedzo yakawanda yakasiyana siyana, asi ivo vaitipa rayiro dzekuti tibve mumiedzo yakasiyana siyana iyoyo. Nanhasi tiri kungorarama, saka ndinopa kutenda nekuti ndinge ndiri panapa nhasi inini chinzi Nasho Azad ari panapa irayiro dzandaipiwa naMazibaba nemukuru avo. Ndinoti neurombo nekushakirwa taitwa naMazibaba ndichiti vazororawo murugare zimara tazoteererawo vaenda ikoko. Makashanda navo kubva 1998 kusvika ipo zvino, nhau dzati vazororavo Mazibaba, munofunga kuti zvavakakudzidzisai izvozvo zvinogona kuita kuti Kiyama Boys dzirambe dzichienderera mberi here nekuchengetedza legacy yemukuru yavasiyai? Ini ndinoti kubva pazvidzidzo zvandakawana kubva kuna Mazibaba panhau dzemagitari edzozi, ini ndakasenza navo kubva 1998 tikazoparadzana nzira muna 24. Asi pazvidzidzo zvavakandipa zvemagitari izvozvo ndotarisira kuti ticharamba tichisimudzira musambo wedu wesungura urambe uchienda mberi. Kuti pari zvino ininiwo nedzimbo dzandakanyora dzatotarisira kuti ndinofanira kudzitsikisa dzobuda sokukurudzira musambo wedu wesungura kuti urambe uchienda mberi. Maybe tichipedzisa mukuru, pane nyaya dzatinonzwa dzakawanda dzatinonzwa zvinoita zvemagitari emarombe. Munganditaurirawo kuti mune zvamakakwanisa here kuti izvi neizvi zvatakakwanisa kuita kuburikidza nekuimba pamaishanda naMazibaba? Inini zvinonzi magitare, vanhu vemagitare marombe ndinoparamba ipapo. Chinonzi rombe ipfungwa dzemunhu nemaitiro anenge achiita ndavanotaura. Inini ndakatokwanisa kusvika kurera mhuri ndikararama kusvika pari nhasi nekuda kwemagitari iwaya. Tikatarisa magitari avanhu vakawanda vari kukwira ndege vachienda kunze vachidzoka vachiraramisa mhuri vachiita zvinobatika nekuda kwemagitari. Chinonzi rombe timafungira angu haasi magitari but pfungwa dzemunhu ndourombe, ndodzine urombe mukati.
Alright. Mungada kuti kudii kune vafana ndikuona kune vafana vakawanda vari kuridzawo magitare vamwe vachangira ma20 years zvichienda mberi mungada kuvadzidzisa kuti kudii panyaya yechibasa ichi? Panyaya yemagitare zvandoda kuyambira vechidiki ndinoti ngavaite basa iri varitore sebasa kwete sedambe kana kuti chinhu chekutamba nacho. Ritori basa rinoraramisa. Chavanofanira kutanga kune vechidiki vemazuva ano vanotanga kusiya zvinodhaka zvakafanana nemadrugs nokuti vakwanise kutora basa iri varitakure vaende naro mberi nekuti madrugs anokanganisa. Uyezve vechidiki kana vachipinda mumagitare vavapinda vaine chinangwa cheraramo chekuti vawane chinovararamisa kwete kuti vawane chinhu chekutamba nacho vachiita zvekudhakwa vachiita zveurombe zvatanga tichataura izvo zviya zvinokanganisa kuti vafambe nebasa remagitare mune zvakanaka. Ndatenda mukoma. Makore mune makore mangani izvozvo? 2049. Moyo wangu hausi pandiri pano, moyo wangu hausi panzvimbo chaipo choti Makashanda zvakadii nemukuru madzibaba? 23 years ndina baba. 23 years ndina baba. Jiza madrums. 23 years ndina baba. Kuita madrums ndini. Makadzidza kuti kudii pamaishanda navo panyaya dzekuridza idzi makadzidza ende vaindidzora mune zvakanaka vangu vasingadi kaipa ende vaindichengetedza ndidi kunyika kukanzi baba vangu izvezvi mwoyo wangu ende hausi panzvimbo. Infact izvezvi hausi panzvimbo. Vaindichengetedza baba vakandichengetedza zvisingaite kuti mwana wangu usaite zvinhu zvakaipa, usada zvese zvichiwa baba. Vaindidzoreredza mune zvakaipa imomo kusvika nanhasi handidi kunyika kuti hanzi ndingataure zvangu bati munhu wacho ingonditsanangurira muchidimbo kuti makashanda sei namadzibaba? Ndakatanga kushanda namadzibaba na 2000 ndakapedza chikoro madzibaba auya kuchikoro vakauya vangu wandaigara naye ainzi First Saka akazogara pamabao 5 years asi takanga zvogara pamabao nekuti vaitidzidzisa vakatanga kutidzidzisa hunhu nemashandiro anoita vana vadiki tandichangobva kuchikoro saka basa rangu randaita kumadzibaba ndaitamba asi ndakachengetwa pamwapa zvokuti vazhinji havatozivi kuti akauya kushanda zvishwa ndimanopa ndakatangura kumagitari kunezvakaitwa zvisina kunaka toda kuchengetedza utano muzita raJesu amen. Vari pano amen. Haleluya. Mwari ndimwari vakanaka ndizvonai. Tauya pano kuzocelebrata upenyu. Haleluya. Vamwe vanovati senior lecturer ndizvonai. Ndio vakatitungamira vakatigadzira nzira ndizvonai. Torine vane matestimony vanoti vakandibatsira vakandimenda. Haleluya. So tiri pakucelebrata upenyu muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndinokutendai mose muri pano muzita raJesu. Thank you so much for coming. Kuya kuzobatsirana kuchema baba vedu ndizvonai. Patine
nguva itasvika yekugoverana shoko raMwari. Tingaita zvatingaita, but kana ivo Mwari vasipo inongova nhando. Haleluya. Tine kumusha kwatiri kuenda vadikani, tine kumusha kwatiri kuenda vadikani. Tingataura, tikafamba, tikatamba, but kune kumusha kuri kuendwa. Haleluya. Baba vedu pavatopedza zvasara isusu hama dzangu. Haleluya. Kuzita raJesu. Haleluya. Kuzita raJesu. Haleluya. Tine vanhu here vari pano vari kuti kwatarira ini tarisa neimba yako ukuti tiri parwendo mudikani. Tarisa ari padhuze newe, tarisa chimiti chainacho asi kuti kune kumusha kuri kuendwa. Haleluya. Usati kudipa inoira nolopiko ndizo naye tinekufana nguruva pane nguva inogona mabhuku vatitofanana tarisari padhuze newe umuti mudikani tiri parwendo nepingo mukaina umuti mudikani tiri parwendo vatozvinzwa nepingo mukanya ari matelewe semunhu mukuru tatozvaona aivakuranda wamaimira nebasa raMwari. Haleluya. He was the man aimira nebasa raMwari. Vaikora basa raMwari kuita ravo. Haleluya. Vaikora basa raMwari kuita heaven. Haleluya. So we are here kukuta mumwe wedu titi vakunda yavo nguva. Haleluya. Yavo nguva yavo mwashira. Haleluya. Makuva yedu kusiyaburane waMwari. We have the prophet of God in the midst. Haleluya. Goma, ngatisanangurira kuti maishanda sei namadzibaba Nicolas Zakaria. Ndinofara chaizvo kuva ndiri pano kuti ndikuzotaura pamusoro pekuti ndaishandawo sei naNicolas Zakaria. Baba vangu Nicolas Zakaria ndibaba vangu. Kushanda kwataita naNicolas Zakaria taishanda ndaive ndiri mushandi kwavari. Saka pakuva mushandi kwavari ndaitokushanda nokuti mitemo nezvinodiwa pabasa ivo ndo vaizviisa kwatiri tichitotevedzera semashandiro atinenge tadzidziita. Saka pakushanda kwataita takashandisana zvakanaka, tikava nekugara kwakanaka, tikava neunhu hwakanaka nekugarisana zvakanaka, nokuti zvavaidzidzisa ndozvataitevedzera. Zvavainge vachitipa isusu nekutionesa nevamwe vakambenge vakamboshanda navo vachiti unoona kuti zvakadai pane zvimwe zvisingafaniri kunge zvichiuya mamuri. Unofanira kushanda muchiziva kuti izvi zvinokodzera asi zvazvinokodzera zvine unhu zvazvina unhu. Pakurarama kwatinoita isusu tinorarama zvakanaka nekuda kwokuti pakushandidzana kwachona kwatinenge tichiita nevamwe unofanira kuziva kuti muri kutevedzera uye munoda zvinhu. Nepakuzogarisana kwataita tagarisana zvakanaka, nekushanda kwataita taiwirirana tichionesana nekugara kwakanaka kunoita kuti tikwanise kushandisana zvakanaka. Kuenda kwavaita muri kufunga kuti zvavasiya izvi zvicharamba zvichienderera mberi here uye ticharamba tichiona here imwe music nyowani inobva kuKema Boys? Right, zvavaenda saizvozvo tine kumwe kutaurirana kwatinenge tichiita tichiwirirana pakuita kwedu uye nezvimwe zvokuti pakugarisana kwatinoita tinenge tichionesana kuitira kuti tizivisane kuti tinokwanisa kuti tishandawo sei pamusoro pebasa rakasiyiwa naBhara. Saka kuenderera mberi kuwirirana kwedu isusu tikwanise kushandisana zvakanaka, nokuti ivo kana pakutaura kwavo vanoti ukakwanisa kuwirirana unokwanisa kuenderera mberi nokuti basa nderenyu. Inini ndinoziva pamakasiyira uye inini kana kushayika kwandinozoita inini ndinoenderera mberi. Saka isusu tinenge takutaurira kuti tikwanise kuti tiwirirane, asi pakuzozivisana kwatichazenge tichizoita nenguva iri kufamba tinozvizivisana kuti chakwanisa kuwirirana. Kana tawirirana kuzozivisana zvakanaka kuti inini nzwisise kuti chingoti vakomana vevakazosara vachiita zvakasiyana mudhara kuti vaite vakutozongoitawo saizvo. Music yakuenderera mberi nekudzidza kwatakaita zvimwe zvinhu zvinofanira kunge zvine zvinangwa kugarisana
tichiita kuti tikwanise kuita zvakanaka. ndatenda zvikoro ngoma Triple 5. mabrothers kana kuti chii tangosiyana we are brothers handiti akushanda alright yeah waipasaida pamuchana ngoma right nice Ngosimbi Crew takakura tichikunzwa music yenyu. I think pamaartists andinoziva maalbum enyu ese aita mahit akuna paizonzi song ese aingopera angori mahit. I understand makashanda naMukoma Nicholas, makashanda navo zvakadii, mungamutsanangura semunhu akadii. Ndotanga nemi mukuru mozvintroducer ngoma mozozvintroducer inonzi Mabubwa, ndofamba nechipara cheNgosimbi Crew. Zvekare ndisaifamba naMukoma Tuma yakasinga delete. Ndingati naMukoma Nicholas Zakaria toti tarasikirwa negamba guru. Mukoma takashanda nawo zvakanaka, ndo vakatotanga kuita makolabho aya tichitanga kuti mabhendi maviri pakufamba. Mukoma vakasvika pakuti vakomana ngatifambe tose, zvakafamba. Hapana asina kutoona tichifamba kusvika tapinda nana Mozambique muna Mukoma Nicholas Zakaria. And Mukoma vakadzisa discipline yakanyanya. Vakadzisa discipline yakanyanya. Mukoma vanga vasingadizvimaka vaita zvinhu zvakarongeka. Taitoziva tifamba nemunhu mukuru ende vaifarira kuti vakomana veNgosimbi Crew munobata basa. Havaiti kuchenda nguva dzakawanda kuti munobata basa takufamba nemi. Zvichikwati tikafamba nepa ndoti una Mukoma Nicholas. Over to you Mukoma. I understand makashandawo namadzibaba. Mungataura kuti munhu anga akaita sei? Faro Chikada basman asi kuti ndizivawo nyika ino yeZimbabwe makona mazhinji. Takaberekwa kugara baba Ngosimbi Zakaria. Pazvose zvandakaita zvizhinji zvavairatidzwa nzira dzakanaka upenyu, kuchengetedza utano chaizvo, kurarama kwakanaka, matsvakiro emari kubudikidza nebasa rino. Chatavinga musango chirwere chii, gara vegara vagara nesungwa-sungwa zvino. Saka uyezve ini ndaita mwadoro ndaita zvemadrugs, asi muntaraunda vakagona kundisisa. Vakangogara neni one day zvikanzi iwe unomwa ndikatema unoputa ndikati yefocha dzesendesha. Ndobva vatonditi chipo chaunacho ndoda kuti one day umbozama kupinda pastage uri sober. Ukombeya kuti kana wapinda pastage ukaona uchitadza kuita zvinhu zvawakaita wakadhakwa, chiziva kuti madrugs zvava kushandisa. Asi ukagona kubhalansa zvese munhu akashaya kuti uri sober kuti wakadhakwa, ukaona wakazvishayiwa hatoti uine chipo chako. But ukaona chikundikana uri sober kuti zvanga wakadhakwa kuti drug ndiravo richishanda, gara wasiya usiri mwana mudiki. Ndomasika ndakaita ende ndakazvitsva ndikatoona musi wacho warumisa akatibvunza kuti asi uri kurwara here? Ndikataiwa ndisi kurwara. Chii? Mukoma namadrums ndikataura kuti mukuru anenge asina mborwa chipocha. Akatondipa foni ndikaputa ndikatonoputa pangu ndichidzoka pastage ndanditora chipoko chacho ndada kurova kuitara zvimwe. Saka zvinhu zvakaramba zvichiringa mubrain ndakabati mbera vakataura chokwadi pa. Saka ndakasvika panguva yekusiya zvose nekuda kwemundaramo. Asi nazvino zvinotoona kuti pastage pacho ndinotofanana nevanenge vakaita sei vanenge vakashandisa mapurisa. Tinotodhonzera zoti vazhinji vanogona kupa inini doro vachinoti zvinokuda kwamundaramo. Saka ndinomutenda mudhara kuti vakatondipa nzira yakanaka ravazonge mukugara. Alright Mukoma, tichitaura Ngosimbi Crew indakakura ndichinoiziva, ndokuti ndizive kuti chii chakazonyatsoitika because chikwata ichi takakura tichiziva chachiri chevafana vaiziva zvavanoita. Chii chamunofunga kuti maybe chakakanganisika chaibvunge chakada kuti muge muchienda mberi? Kushayika kwakaita Mukoma maikazenga here kana kuti maybe pane kushayika kwakaita Mukoma Kazenga munongoziva kana mukuru webhendi achinga ashayika zvinotora kurema kusimuka. Zvekare futi zvobva zvanotibata kuti pamafinances because kare taiti tichinorekodha kunana Grama Records vanasetemisiva makambani etati arekodha tatisingaiti zvatakuita mazuva ano tichapa kunorotachashandisa inozipeti but papa chaipiwa macontracts tichishandisa macontracts tichinorekodha
for free waizokutora business vachitengesera futi. Saka Pirates futi yakatitsikirira futi ndochimwe chinhu chakanyatidonetsa. Plus unotoziva kuti veukama vanobata futi zvinhu zvebasa like mushini motikari dzatatenga zvese zvakabva zvati zvawarajuka but anyway takatozomiramira kutsvaga zvimwe izvo zvititotewo takosarwa nokuti tikawanawo mushini wakasimba nemotikari dzokufambisa aiwa tinoita basa ende Joshua life stage yedu vanoiziva chero vakaona tifamba tisina mukoma Nicholas Zakaria achiti mukoma Nicholas Zakaria nekia maboys avo musema mukoma nengosimbi kuru yangu aiwa vanokupura chokwadi kuti akomana avo zvochokwadi vanopisa ende zvive izvi pawaya tinorova kuti tichanhanguro dziripo futi uyezve zvakanaka ndara Nicholas Zakaria album redu renzisa yakanaka zvanga zvichinetsa kuti tipinde mustudio but ndara ndo vakaenda kudrama vakatotaura navo kuti kwakomanawo munowanyumirei tiri kurekoda isusu hatina kuti takatifonera titori nandara pibhoko nedrama kuti musi wakati kurekodini makatoita kuti araita namndara Nicholas Zakaria taangosvika nongopinda parekodini nekuda kwamuna hatina kutombozotinetsa kurekodini pakutaura kwamandara riri kutambirwa sealbum iroro nevanhu zviri kufamba but tinoona kuti apo neapo dzimwe nzvimbo tinoona vanenge vasinganyatsosiva saka tisati tiri kusarira papi pakupusha music but ine dzimwe nzvimbo tikasvika vanoona kuti vanenge vachitoziva music dzimwewo nzvimbo vanenge vasingazivi saka hatisiuziva kuti pane patiri kusara here but atodawo kutovabatsira kune vane ruzivo rakufambisa basa tichipedza ngoma mungade kuti kudii kune vanhu vakatanga kuziva ngosimukuru muwapromisa kuti tichiwapromisa kuti tisingosimbi kuenda mberi enda tisingombodzoka mashure ende titone album tira kukanda futi next year early next year kuti kukodzera mualbum kutouya rakatoibva kudhara shuwa kuti mafanzi edu ramai makatitsigera pamari angari under pressure kaitione ndiupesera ndi pachikwati chadzisa challengers zvinotora zvakafanana nezvizava tiri pamadzibaba ndo njira yedu tese zvinotora ndokwatichaita makashanda sei makashandidzana sei namadzibaba Nicholas Zakaria akashanda nasystem ndo vakaita kahits kaikainzi mabhau vakaya saka zvavaita inani chiri kuchikoro hangu saka vaiti nese kana ukayaitiri kumba kuzaka kumasvingo vaitosvika padheni namaigura maigwesha vandigwesha Zakaria vaitoya pamba vaitopika everything vari padheni then kana tiri kuchegutuku kwavari kuda kwedu vaitoya futi padheni futi vozorora varipo pavazoenda kushoma ari manheru saka mudara waiwe nomuziva long time ndiri mwana mudiki achina system kukiya mabhora akashanda nemukoma wenyu zvakanaka vakaita song ichiri kurira even nanhasi munonzwa sei nawo kuti vakoma wenyu vakaenda nawo dzine mudhara wenyu anga asara aenda zvakanaka imi mwari vanoita kuda kwavo and hazvirambirwi izvi because anything can happen inside but chinongondorwadza nchekuti vanamai vangu vakatorwa nenguva vachiri vadiki mudara atombopusa and yasimbiombe but musakuvanamai vangu kana nenondomhonesera kutakoma isakamataatatira kuna mudhara because mudhara yakaenga inonzi sungura sound yese saka isinake achibaba chiombe chii chinofanira kunge chichiitwa kuti music yemalegends yedu inge ichirarama after vaenda nekuti tikatarisa even system izvo zvachiri kurira dzimbo dzamadzibaba dzekare kare dzichiri kungorira chii chinofanira kuitwa ini maone angu andoitaka andimona dzimba dzavanogara idzodzidzi dzofanira kuita mamuseums andimazona dzimba dzaivo dzofanira kuita dzavafanira nemba yasystem inofanira kuita emuseum yekuti vanhu kana even vanobva kunze kana vanobva kupi kana chizvezvi vanofanira kuyaka vachiona history yevanhu vavo like hatimviri kuno muzimbabwe chete kana kushamba kana kuchakari kana kutodziva world wide saka
dzimba idzodzika dzine bhozi umo mune magold discs kuti akaitwa kana kumba uku kune magold discs kuti akaitwa achionekwa nemafotos avo the way they were composing their music everything zvese zvichita zvichionekwa vanhu vanofanira kuri ma-legends saka vanofanira kuramba vachikurudzirwa. tichipedzisira mukuru munganatonditsanangurira muchitaura mega kuti ndivanani vasara pafamily yasystem chaiyo pakubereka kwavo vasara vangani? Right, pamedu family medu isusu vasara tiri 4 out of 10. Right, 3 girls ne 1 boy is myself. Izvo zvikutaura kuno kukumba kwedu kuzaka ini ndotonzi muzukuru wemhuri yese ini ndipa nyanga but ini zvandoita manje ndine vazukuru vangu vada kupinda music industry saka ndioramba chita sei chivaunza bcause tichakukura takuchembera sanondiona kuchana chivaradza makwara kuti zvinofamba so kuvhima kawo kuti apa aiwa apa pane rowambira iri papapapa bcause vanenge vasingapazivika saka ndovaudza kuti apa ukoya papa ukova irorwe negaro rimwe ritori nehistory saka achivadzidzisa kuti zvinofamba so tatenda mukoma ndokumbirawo zita renyu repachitupa nesenema. Don't Isaac Tazida and Chazesa Challengers Boys the Smoke. Ndipo kuimbira wani? Yes. Kudake kuti anojiwa hata ure manyepo ayo. Anojiwa hata ure manyepo. Anojiwa hata ure manyepo ayo. Anojiwa hata ure manyepo. Benda mbere. Mapedza makaipa.